Mupostori wandanzwa apa akakupai ndiani? Ndo vanotovaziva nekuti ndo ndati akapai mimi mupostori ndiani? Angandipa mupostori. Handi makaita zvekutopuhwa unzi endai pachikenini ndo pane mupostori? Ndibatadiwa vakandipa. Batatiwa wekupi? Murume wangu. Vaka? Ika ndo zvatiri kutaura. Handituka Ambuya. Handituka Ambuya. Hautuka Ambuya? Aiwa. Kwe munozwana kupi? Munoti Mukwasha akangotaura kuti unenge amai vako. Uyu motomhanya kuti amai kwanzi ndinenge imimi. Makuseni nobva ndamuka ndikati baba tadiwa ndauya. Makati ndiuye mundiita sei? Mundimamise. Ndauya kuti mundirove. Pamusoro pemwana wangu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makondo sungwa nemhosva. Mwari vandinzwa. Mudzimigwa ndinzwa. Ndonzi ubhe chakanetsa. Ndauya mudarira mambongezi. Zvidaire zvandikumangarirwa naana muronda. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mudzimigwa ndinzwa. Odeti murondi. Indonzi Odeti muronda. Indonzi Odeti murondi. Murondi. Indonzi Odeti murondi. Indonzi Odeti murondi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamhangarira ubhei chakanetsa. Pamusoro pekundibata hweyanga. Ndikataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mudzimigwa ndinzwa. Kana taura nyaya yako kuna mambo vanhu. Mumangari nyaya yodiana. Vakamhangara vose. Joint complaining over kuita kumukomana wekumhuri iyoyo. Akanga infact mambo uyo mukadzi wake uyu. Panyaya dzake nemukadzi wake ari kubatanidza mambo. Ndakati ndiri kuchipatara nemwana ndakagara 7 days nemwana muchipatara. Ndabuda muchipatara murume wangu ana kuya kuzoona mwana. Murume wangu ana kukwanisa kuzoona mwana muchipatara. Ndabuda muchipatara murume wangu akandiudza kuti ndine muporofita wari kuda kuti usangane naye aerese mwana. Takaenda muchipatara kutaundi, ndikapinda mutaundi ndikasangana nemuporofita uyu pachikenini. Ndasangana nemuporofita uyu pachikenini. Muporofita ndobva anditaurira akati mwana wenyu angadai akatofa. Ari kuzoti akatevera mukasasimba ndiye yuyu, nekuti kuburikidza nemurume wenyu pane zvaakabata mushure apiwa nadzikamutanda nemukoma wake. Ndikati zvikanzi munozviziva here? Ndikati kwete, handina chandinoziva. Tabva ipapo ndokubva ataura akati munoziva here kuti murume wenyu ane mukadzi waari kufambidzana naye. Mukadzi uyu akauya naye kumba kwangu kusumi nokuzowa. Mukadzi uyu akadai munomuziva here? Ndikati kwete handimuzivi. Zvikanzi izvonizvo mukadzi uyu, asi chandakamuudza ndechekuti usabatire mukadzi uyu mushonga nokuti mukadzi uyu vavadzo yake ndeyekuti imba yenyu iparare ende ari kuda kuurai mimi. Ndikati inini izvozvo handina chandiri kuziva, ndiri kutonzwawo nemi. Tabva ipapo ndakafonera murume wangu ndokubva ndamubvunza
haana kukwanisa kundidaira ipapo. Ndazomubvunza futi akandipindura akati chokwadi ndochawaita sei, ndochawanzwa. Ndikati alright, ndakukumbirawo mari yemwana wechikoro. Ndokubva ataura achiti handichakwanise kukupa mari yemwana wechikoro. Ndikati kune mhaka yei, zvikanzi even pamba ndichade kukuona. Ndikati zvino ndakabuda muchipatara, mwana haana chekupfeka, ndiri kuda hembe dzemwana neniwo, zvikanzi ita madhira wanga wagara uchiita. Nekubatikana ndakabva ndaenda kumba. Ndikati handingarambidzwe kuenda kumba kwangu sezvo murume uyu ndewangu. Ende ndakapinda mumusha mavo, ndikaenda kumusha kwavo, ndikaonekwa semudzimai wake, tikagara pamba pedu. Nhasi wondirambidza kuti inini ndiuye kumba nditore hembe dzemwana. Ndakaenda kumba ndobva ndandokwaza makii ndokupinda mba ndokupfekedza mwana wangu. Ndapfekedza mwana wangu ndokubva ndaviga mapepa eplot. Murume wangu achizouya paya ndokubva anditaura akanditi inini handichakwanise kugara newe kupurikidzira namai vako nenhau yamai vako kuti vakandiramwira iwewe, saka ini handichakwanise kugara newe, ndakutsvaga mukadzi ende zvauri kutoona ndizvozvo. Ndikati inini pano handisi kubva pano pamba pangu, handisi kuzobva pano. Murume wangu ndakanga ndichibika, murume wangu akanditorera foni yandaive nayo. Ndobva ndada kunotora foni, murume wangu akabva atanga kundirova achinditi winza mapepa aunawo eplot. Ndobva ndati mapepa eplot handisi kuda nawo. Ndobva ndibatira chidhina kuda kunditema nacho musoro. Ndobva ndamuruma ndobva siya chidhina chiya. Ndobva pauya vamwe achibata, ndobva nditorera simbi aida kunditema nayo musoro. Ndobva kwaya vamwe achida kundibata, zvikanzi handei unondiratidza pane mapepa eplot. Ndakati handei, nekuti vanhu vanga vakunditi upenyu nekurarama nemapepa eplot chicha mungadi mupe henyu mapepa eplot. Takabva tafamba taenda, ndobva ndasvika pamwe pamba sopa ndainyepa ndichiti ndopa ndasiya mapepa eplot. Tasvika ipapo ndobva ndataura nhau yangu, ndikati murume wangu ari kuda kundiuraya nenhau yakati. Ndokubva vamuudza vakamuti iwewo kwana, ibva pano pamusha pangu. Murume achidaro iye ndobva ati alright, ndokubva adzokera. Murume wangu uyu mumba matigere anondishungurudza, mushungurudzo anondiita vana chaiwo. Uyu mwana uyu haakwanisi kuvaona sevana vake, ende handibatsiri. Vabereki vangu ndo vanotondibatsira mukurwara. Ndinenge ndakamira nevabereki vangu kuti vana vapfekewo, ndivabereki vangu, ndinenge ndakamira nevabereki vangu. Murume wangu zvese izvo zvaasitariri chese apa akakunditaura kuti chibva pano. Zvinohwikwa. Murume uyu mune makore mangani mugeremesa? Murume uyu ndane 6 years. 6 years. Akaroora here musha? Akangobvisa masungiro netsvagira ikumi. So hasi murume ndosaka asingakoshese kuti kana muchinzi mudzimai vana zvinorevei, ambuya zvinorevei. Handiti mapaona ploti riri kupiri? Riri kuBexhill. Bexhill. Pikiston. Ningi sabhuku kwenyu ndiani? Sabhuku yedu ndichigiya. Muchigiya. Vabereki vake vari kupi? Mai vake vari kuZhombe. Vamwe baba vake vakashaya, asi vasara vari kuMondoro. Kupi? Kubumbi. Nai hama yangu, niitirei zvekutaura nemukadzi uyu? Usabate kumunhingi uchazopedzesera usade kuzondiona mozononditsvaga kutownship. Ndati unoitirei kana uchiita zvinhu zviri kutaurwa nemukadzi uyu? Mukadzi aenda muchipatara nemwana arwara.
ndokwakunowanira zvekurambwa ari ikoko. Ivana hauendese kuchikoro, mwana wachona wokiya pamba panogara hembe dzemwana, uchivharira mukadzi panze kuti haupindemo. Zvawanzwa mupositori wandanzwa apa akakupai ndiani? Ndova notovaziva nekuti ndati akapai mimi mupositori ndiani? Angandipa mupositori. Handi makaita zvekutopuhwa unzi endai pachikenini ndo pane mupositori? Ndibatadiwa vakandipa. Batatiwa wekupi? Murume wangu. Vaka? Ika ndo zvatiri kutaura. Zvese zvaaitaura munhu iye aitaura panyama. Hapana chaporofita chaakanga achitaura. Nokuti akanga atumwa kuti enda unotaura chakati undibatsire kuperekedzera kubvisa mukadzi wangu pamba. Handiti? Anogara kupi mupositori wako iwe shamwari we? Zoa. Zoa. Anogara kuzoa, anonzani zita rake? Anonzi Joe. Joan. Handizivi sene miaka handizivi. Ndiye wakatuma here kuno kunyengera mukadzi? Zvino wakumutuma sei kuti akubetsere kuramba mukadzi wako? Positori handina kumutuma. Positori mwana uyu airwara ari muchipatara, mushonga zvese ndindemutengera mwana. Nyaya yakaitika apa ndeyekuti mwana paakabuda muchipatara, mupositori yakati sezvo panga paine mhepo dzasimuka, ndoda kuti ndiyerese mwana. Ndati zvakanaka, vanga vabva kunoita munamato-kumba, chipfuurai nemutauni muchinoyeresa mwana wacho. Rega ndikupei nhamba dzadzimai vangu. Ndopa vakasangana muno mutauni, mwana ndobva ayereswa. Zvavakataura zvavakaudzwa nemuporofita ndo vari kuziva ipapo, ndandisipo. Adzimai vangu ndopa vakandifonera vachiti maita basa, ndazvinzwa zvamatuma muporofita wenyu, saka ndikuya zotakura zvinhu zvangu. Ndikati wakuya kuzotakura zvinhu zvako zvaita sei? Zvikanzi nezvandanzwa izvi handikwanisi kugara ikoko, ndakuya kuzotakura zvinhu zvangu. Ndopana ndati zvakanaka, kana mati mukuya kuzotakura zvinhu zvenyu zvakanaka, uyai mutakura. Asi musarambe muchindisa mahumbwe, takurai zveshuwa. Ndopa vakazouya vamhangara nyaya kuno vakuti zvinhu handichatakura, ngatimirei tiende kudai. Kati zvakanaka. Ndadaro ndo pandakazodzoka ndichibva kubasa, ndikasvika kumba vaviga mapepa eplot. Ndikati ko izvi makuzviitirei? Zvikanzi ndoda kukaurisa. Ndoda kukaurisa chabhozi picture yauri kundiratidza apa isiriyo. Ndikati iwewe warambwa here zvinhu zvauri kuita? Zvikanzi handina. Ndikati saka uri kuzviitirei? Hana kukwanisa kundidaira. So kana tichitaura nyaya yatiri kutaura pamberi pedu apa, handiti inyaya yekuti shuwa inganzi nyaya yaparadza musha wevanhu. Marondedzero auri kuita iwe ndiwe baba pambapa, une mudzimai wako, wane vana 2, eji yako iwe wosiya mukadzi uyu nevana 2. Paunonosvika 55 years seni unenge wane vana vangani nemadzimai mangani kufunga kwako? Kana inoti nyaya uri kurondedzera apa iwe ndiwapa mukadzi mupositori, mukadzi uyu anga ari muchipatara nemwana achirwara. Taakutsvaga kuti dambudziko remwana chii, handiti ndizvo?
iwewe sababa wabva wadirecta mupostori, but nyaya yanga ichitaurwa nemupostori pakushopera kwake munyaya dzake pachikenini. Nyaya dzemuporofita dzakutoshanda pachikenini apo panhingi apo. Hatishande tichidaro vakomana. Take note it easy kungotora mwana wemunhu so wongomuchapaza wototi ndakusiya. Hatingazvide mudunhu medu zvinhu zvakadaro. Chinhu chatinotarisira isusu ndechekuti chinoda kuuraya imba chachona chii? Wamubata here mukadzi nechikombo? Une kufungira here kwaungaite nemudzimai wako kuti mukadzi wangu uyu zvichida zvakadai zvakadai? Iwo makore enyu akamira sei? Une makore mangani? 25. 25. Ko mudzimai wako? Ndibatsire murume wangu. Iye ndiwa 99. Ndati une makore mangani iwe? Iye ataura ake. Ndine 24 years. 24 years. Masumuka tinzane chaiwo. Wani gore kudai kana kuti mamanzi ekusiyana kudai. But remekedzana ika. Iwe uri kuda kuti imba yako iferewo shamari? Handisi kuda. Zvinotoda kukubatsira kuti tinzwe. Imamai makasununguka here kudzokera kumba kwenyu? Muri kugara kupi? Apa ndichigara kwama. Kubva pandabva muchipatara notanga ndirambe kuenda. Ndiye ari turi kutotaura naye. Plot kuve neplot. Dai muchinyatsoteera kana kuti mutemo yarona kuti plot iro riya ndo rinopa vanhu manyemwe kunzi plot. Haane plot. Mukaritedzera mitemo yaro yarinotaura kuti zvinorevei kuti vanhu vaviri vatsvaga plot. Amufe makabatana uchapa muchifungidzira kuti pane umwe achazosara ari paplot. Tikatarisa mukadzi nevana uyo, handiti kuti anonovachengetera papi, unoona taakudeclare zvinhu zvinorwadza muupenyu, zvekuti ukazotarisa kuti mambo vati chii hauzofara. Handiti wapowana? Isusu kurudziro yedu neeji yenyu yamuri nevana venyu ava, chengetai vana muri pamwe chete. Kwambuya unovatukirei kana manetsana nemukadzi wako? Handituki Ambuya. Handituki Ambuya. Hautuki Ambuya? Aiwa. Kwe munozwana kupi? Munoti Mukwasha akangotaura kuti unenge amai vako. Uyu motomhanya kutoti amai kwanzi ndinenge imimi. Kwete ishe wangu. Ndiye anovaudza. Achitotaura live? Live kwavari. Amai tiudzei. Dausiya Mukwasha ndamuzendamisa nhingi yake izvozvi. Mwana wangu pakasununguka. Ndati Mukwasha zvemwana izvosiyanai naye. Mwana uyo kana achida imba yake uyo asapota achiti akabva kumurume ouya kwamuri achitaura zvisina basa. Handi mapona. Ndiri kuda kuti imimi zvamanzwa Mukwasha achitaura tomubvunza kuti uri kuzvinzwa here Ambuya vako vachitaura. Tonangana nemi kuitira kuti paanofarisa aine mukadzi wake asabatanidzire nemi. Handiti? Uyu musikana uyu akauya akazvitakura pamwana wake uyu. Nobva auya kumba, nobva agarawo kusvika aita sei asununguka. Nobva ndafonera mwana wangu mukomana. Ndikati kunoko kwaane mwana mukomana. Mukwasha haana kudini? Haana kuuya kuzoona chi mwana. Tagara ndikati ndinochengeta vanhu kumusha kwavo kusvika rini. Ndopa ndakati kumwana wangu uyu masicha anga apora. Ndikati anga tichienda kupi? Kumba kwenyu. Tasvika kumba kuye. Mwana wangu nokuziva kumubetsera kwandakamuita kubva iri nhumbu kusvika mwana. Akatora 2 liters yemafuta mumba make. Akawanika murume akatenga grocery. Nobva atora 2 liters yemafuta ne2 kg SF nepeki reflour. Nokubva andirongedzera ndakudzokera kupi? Kumba kwangu. Ndichingosvika kumba, foni yakanditevera. Fafona ndipo baba tadi walo ndadaira foni. Kukanzi zvimunyati yamuri kuita munoziva kuti handisi kundoifarira. Ndikati ipo zvaita sei naye baba tadi? Ndomuromo wandakabvunza. Kukanzi
imimi munoti kumba kwangu ndokunodona grocery unodona grocery tikati nai baba tadiwa inenga ndinokubetserai wani mukati hamuna chaminacho ndinogona kutotenga kana kuzadza paper bag kana chikafu ndokutengerai wani ko zvaipei kuti mimi mundibetserewo sevana vangu imi mukasandibetsera ndobetsera wanani ndomuromo wandakadi wandakamupindura ndikati ndakatobereka mwana wani ndototarisira kuti watowo mwana wangu ndonondiita sei unondichengeta ukanzi ndozvandisingadi izvozvo uyai kuno ndikumamise mamangu amudoni grocery Mukwasha ari kudini ari kutaura izvozvo indakabva ndabatikana nobva ndatora zambia rangu nobva ndapfeka trouser nobva ndamonera zambia rangu nobva ndadzika kuenda kupikistora nobva ndasvika ndikati baba tadiwa ndauya kana muchindiro wamondita sei mondirova ndakasvika vari kumashopu nobva ndati kumashopu hakuiti nobva ndaenda kumba nobva ndandorara kumba kwavo makuseni nobva ndamuka ndikati baba tadiwa ndauya makati ndiuye mundiita sei mundimamise ndauya kuti mundirove saka vakazoramba vakangonyarara zvavakaita zvezvarisi ndikati baba tadiwa ndoda kuti mundirove sekutaura kwamakaita sei kwamakaita ini semunhu anga akagumbuka ndobva ndatonhonga chidhina pasaidi pana ndakagara ndikati undiudzi kuti unoda kundirova kaiwo iwe uri mwana wandakabereka ugere nemwana wangu kuti unoda kundirova ndobva ndatora chidhina chiya ndobva ndamutema nechidhina muromo wakataura ipapo akangozoti ndakuzokuputitsai manje ndomuromo wakaita sei aipesera kuputitsai wakataura inzwai amai tisati taenda mberi nenyaya dzedu chatinotarisira ndechekuti imimi semubereki mumba mevana mapinda dambudziko ani manzo ndiri kuabvunza maages avo ndoda kuvabatsira ndiri muzera rani ravo handiti mapowa chinhu chinotadzisa vana ava kugarisana nevarume mumusha inhau yeaction yamunotora panenge paitika problem pai mumba mavo uyo musikana akafunga kuti mai vangu ini vanorwa handiti anototadza kutogara mumba nemurume wake zvakanaka haana respect nemurume inobva yashayikwa kuti haini vangu here unoziva Mukwasha hanzarwo Mukwasha anoda kudzidziswa semwana mubvunzo yamakamubvunza pakutanga ndaifarira uda ndichengetwe nani nekuda kweudiki dai aiziva kukosha kwemashoko amaimubvunza iwayo angadai aizoona kuti vati amai ava kutaura chokwadi vakabereka mwana wavo anofanirwa kuvachengeta ndiye wandakavanovatorera mwana wachona futi pamba pavo ndikanogara naye handiti mapawa amuti tichitaura kaimusumudza ruoko zvatoda kutaura zvachona kana kuti zviri zvamuda kupindura hazvisiri izvo sai ruoko rwenyu pasi tatokusorai kudhara saka takuregedzesai kutaura kuti aiwa zvamuri kutaura zvidadise hamungatomonera Zambia kuenda kumukwasha makapfeka trouser kunoita hondo nemukwasha mumusha make hakuna chivanhu chakadaro handiti mapawa saka maona takusiyisa kutaura handiti toda kuenda pekunotaura nemi mukwasha muchitaura naye matimimi akanga akanyarara nokuti akaziva kuti zvandanga ndichitaura naamai vari kukokawo hazvichaita nditaure navo vari pano handiti mapawa munhu anotadzira munhu ka but iye ndiye anozove munhu ari right imimi aramba kutaura imatonotora dombo manje mamutema abva akunotaura mashoko manje ekuti kana ani nani anogona kuataura kuti ndakuzokuputidzai manje handiti maswa mamutuma vana venyu ava amai ava vanoda kubatsirwa vese handiti mukamuomera moyo kana kuti kukurumidza kumutsamwira musati matarisa kuti vanombori vanani kuva vari pamberi pangwa amuvabatsire tikavaka imba yavo ikaenda mberi mwana ane mazuva mangani ari mumusha menyu asiri kumba kwake kwemurume wake akaita 7 days ari mugeneral hospital akaita 7 days ari mugeneral achibva auya kumba kwangu iye murume wacho ndiye akatomumisa akati ndati ane mazuva mangani cheteni musatore mwana wamabereka kumuita muning'ina wenyu munozvinzwa mai musafe makaita tsika iyoyo yekuti mwana wenyu akauya pamuri makutosheya naye kunge muning'ina wenyu no chivanhu hachidi izvozvo
tochivhiringidza tikadaro mwana ibvai mangomuratidza kuti mwana momudistensa pamuri kana auya aine maafeza asina basa pamuri rambai kuti iona kashamwari kana wakati imba unoida go back kumurume wako enda kumurume wako handimwapawana iyeyu ndiye anokupesanisa aine murume wa NeMukwasha mukamusekerera handiti mapawana kubva pamba achienda kunoti ndakuita yangu imba vana 2 avo it's not a joke munozvinzwa uri kumba kwenyu ndiri kumba ndakangoita ndichibuda muchipatara ndakaita sendezi ndiri kuchipatara ndakumba ndobva ndanga ndobva ndaita 1 day ndakuti ndakusimuka mangwana murume wangu ndobva ndimei so kutsanangura kuti 1 day uri kumba kwenyu ne1 day muri kutaura ndiri kuti alright isusu hatina patience dzekufunga zvamuri kufunga kapa kwatiri pindurai mubvunzo wateta bvunza chete tobatsirika isu toda kukubatsirai asi tokubatsirai nemubvunzo atechikubvunzai alright ndandanzwa sekuti tatione mazuva mangani uri kumba kwenyu ndofunga ndakutokwanisa fee uri kufunga ndati ndakukwanisa fee ane mazuva mangani shamwari mukadzi wako asipo kumba dzakuwana 2 weeks 2 weeks neye kuchipatara 2 weeks anga ari muchipatara noti nekuda handiti ndizvo noti nekuda hakuna munhu angabve kumba kwake ndakuda unogara kuchipatara hakuna zvinhu zvakadaro hakukomborere kwekwe kuchipatara saka akaenda kuchipatara 1 week ari kuchipatara nekuda kwemwana anga asinganzwi zvakanaka fine adzoka haangasiye kuenda pana amai vake kana vachigara muno mutauro kuti gogo ndabuda muchipatara gogo ivo ndo vanga vachienda kunoona mwana kuchipatara iwe wakaenda kukangani ndiri kubasa changu ndaikutenga mushonga iri wakanga uri kubasa waitenga mushonga womwana achitaura muchiita communication so that maifaita kuti mwana aite zvakanaka nditi mwana aita zvakanaka mudzimai uyu abva abuda aenda kuna gogo ava kuti varatidza mwana kuti mwana ndabuda naye munhu mukuru ndiye anoona kuti condition kana kuti state ine mwana inoita here kuti vanodzokera futi kumba kwavanonogara vari vana vadiki vega handiti ndizvo votarisa kamwana iwo bva wati usauye kuno uri kurevei manje baba pandakadzoti usauye kuno ndopanga ataura kuti iye ndiri kuuya kuzotakura zvinhu zvangu usadade naizvozvo munin'ina wangu kuti uri mwana wangu chaichaiyo kana kuti mwana womwana wangu unge uchitoparara ndakataura ichitaura vana vakomana vaviri vanotanga kutsvaga baba kuparara ikoko ukangoona mwana wako asina kukura newe mwana yehasi wako mukurarama asi ninga chitori mumhando yako mukomana uyu aifanira kuita mwoyo murefu nokuti mai havasi vakatsvaka muporofita mimi wakatsvaka munhu wanu wako paakauya kumba maingwa muri vaviri nemunhu wako aizogadzira musha wako iwe handiti zvamaitaurira namukadzi wako anga asipo chero dai mukadzi akataura shoko rikuti ndouya kuzorongedza iwe vaifanira kuziva kuti pamwe zvichida munhu andatumira uya anotaura nepadivi anosvika owedzera mamwe mashoko asi yataitaurira kuno saka vafanira kutora mukadzi wako uya padhuze wogara naye pasi uchimuudza nokumuonesa mataurirane amanga muchiita nomuprofita iye achikuudzawo zvaazosangana nazvo mushure meunge wamutumira handi wakamutuma iwe usipo chandaona mukomana ari kupfurikidzisa pakufarisa chero kafarisa ukaita sei mai vanhu ndokuputitsai mai vakaita havo vakaresva pakuti vakakutema tiza ivo vachikutema mashoko iwawo akashata futi aunobudisa topanzwanzi waprofita wenyika wakadzi wevanhu nomisa mupureti kuti enda unodya zvako mukadzi wako uda kuzopedzera wapomera mukadzi chijoka hazviitwe izvozvo pandipa pfungwa yekuti ndifunge kuti zvichida mashoko akanga akutaurwa nemuporofita ndiwakanga wamutuma exactly patauro nyaya dzakapusa dzakawanda dzisinei dzisinei nechekuita kuvaka vanhu handiti maona
ko akadii kutaura kuti patakabva kumba ndakasiya ndazodai. Vabereki vako vari kupi we chakanetsa? Wati ndiwo chakanetsa? Vabereki vari kupi? Amai vari kuzhoma. Mai vakashayika, baba ndo vakashayika. Kureva kuti uyo iwe vako baba varipi? Vakashaya. Handiti mazvo muri vana isusu tinofunga kuti vanhu mukasangana vane problem yakafanana seyenyu yakafanana, madzibaba enyu haapo, mese mukadzi nemurume, ko madii kudanana sekudanana kwamakaita kusvika mubereke vana vavira? Mupurira mberi kudanana muchinzwirana tsitsi muri tu, uyo ana mai uyo una mai, situation yenyu yakafanana, kumatadza nei kuiningirira kuigadzirisa? Wakapesera nini kuenda kwa mai kuna mai? Awi mai ndakatozoita zvekuvatsvaga ndatokura. Wazoita kuvatsvaga? Izvi ungada uchidada kana wakanovawana mai vako pavari ukavafunga utora mudzimai wako nevazukuru vavo wosvika unoningirira unovaratidza murume wavo kana akafa vari vese kana kuti akafa vasiri vese vanenge vachitofara kuti nhasi ndakuona ningi mapudzi emurume wangu nemwana wangu waakandisiya ndiinaye, zvinhu zvinofadza. Saka nyaya yenyu hatinoda kuti tipedze nguva. Pandoda kutanga kukuonerai ndepekuti imba yachona iripo here, ndakukutumai ndichikukumbirisai chaizvo kuti dzokerai kumba. Handiti munovaka musha wenyu sekuwana kwamakaita, wakatokomborero ukawana musha unoshanda kupi? Ndokushanda kwacho ikoko, usatonyara nako, but autore behavior yekuchikorokoza manje uchidzoka nayo kumba. Handitopona munhu wese akangodedzwa zita iroro, handitopona anobva atanga kuchinja njere dzake. Handitopona but kune makorokoza munaziva, mune mipatsa yenyu yakasiyana siyana, munotozivana. Kune hwirishenga dziri kutenga gorodhamu nemuchishanda mukorokoza. Handiti anenge akapaka motikari pamba 10 dzekuti ukatarisa hapana gonzo binyi padziri, mukorokoza iye akabva munzira yako iwe. Okuna kuti urambe uchingodedzwa nezita iroro uri mufield iroro, unofana kupromotwa mariri, unozvipromota wega kuchikorokoza. Unoziva, unoziva chitsotsi chekuti imari yandofana kutanga nayo kutenga goridhe kuti ndizonzi gold buyer. Handiti unozviziva ipapapa, ndikaona mari yakati ndotenga gold magrams akati ndoatengesa ndowana mari yakati, uchitokwira uchidii uchienda, kwete yekuti adzoke kumba mukadzi uya, mukadzi wawakapa vana uyu mudunhu mangu manje. Hakuna zvinhu zvakadaro, ende munogara kumba. Iwe usadade nekuti ukanzi ukamarwa so umhanya kuna amai kunoti amai munoona ndezonzwe. Hapana zvauri kuita, amai vakatoita zvavo, iwe ita zvako nemurume wako. Ndafara panhau yekunobatirira kuti izvozvi ndo zvingangopa baba manyemwe izvo. Regai ndinobatirira pazviri ndiratidze murume wangu kuti pano pamba handipe. Haupe zveshuwa. Autobva imba unoichengeta sei nai chakanetsa? Usipo iwe uri uchikorokoza 1 month uriko, chinombonaka ka 1 mwedzi usipo pamba pakangogara chete. Kana kuti watove neumwe mukadzi, une umwe? Handina. Vanonaka vanhu ava, mfana ndoda kukutaurira. Ukavatedzera unofa uri imbwa. Handiwapanzwa mashoko avo anotapira zvisingatomboita, asi unofa uri batirira pamudzimai wako nevana, uchengete vana. Vane mabirth certificate vana uyo. Izvozvi muchibuda muno chii chisipo paari mwana
uyo ane birth certificate uyo chisipo chiri kuti asatoreso birth certificate chii hapana ndikuda birth certificate musi wa 25 usati wapfuura uri kuzvinzwa munetsa pawanga watosvika apa wati chakanetsa pawanga watosvika apa ndepekuti unosiya mwana asina chi birth certificate kuti uzonzi uyai wakutodada kuti handiuye ikoko iright yemwana wekuti anga aine birth certificate saka kunosvika musi weFriday iri kutevera ndoda kumwana uyu masvika report yekuti birth certificate remwana vachakanetsa tatora birth certificate remwana handiti uri mukorokoza kaiwe zvawataura tese tiri makorokoza tinawo makomba mukati umu handiti kufa kurara handiti ka unoziva tsaona dzatosangana nadzo kumakomba handiti tikasangana nadzo dzimwe dzacho nadzitisiyire upenyu handiti ngatisiyei vana vane zvinhu zvakadii zvakakwana pamusha kwete kuti azononzi senemu yekuamai avo manje avo itede paarapo nemwana wamai vake nababa vake unoona zvaakutoramba vaakurambana kuti akwewewe senemu yako iwewe zvazodini handiti musha wakatotsvaga wakaita zvakanaka chisiya mukadzi wako anoziva kuti musha makauwana sei munogarisana pamba zvakanaka nemukadzi kurovana domestic violence tikatsamwa nedomestic violence handiti wani munhu anokwira muti nekumashizha ndini soro uteedza apo kuti kukuru nawo ndotanga ndatokwira kumusoro otondoona ndiri ikoko ndakutoburuka pasi handiri wapona kana pari pakembe apo ndongotangira kuna dispo straight ka1 foni yangu iyi handibhuke ka1 chete kungoti ndine nyaya yakati iri kuitika paplot number yakati mai vari ipapo vakasawanikwa umwe musi vakafa nekuda kwezviri kuitika ipapo hazvibude the next 10 minutes maavasungwa hatidi kukugadzirisai nemapurisa toda kukugadzirisai nekutaurirana muno mumatare echivanhu handiti endai kumba munogarisana zvakanaka ava amai variapo avo ndaamai vako wanga uchavari pamombe ivavava dai pasina zvimwe zvavazonditaurira muno handiti dai zvangoperera chete pekuti wakati ndoda kukumamisai huyai kuno mombe straight yandachikuripisa handiti wapawa saka ucharipa hwai kwavari kana kuti 100 US nhaika ndamai vako unofanirwa kuti kana munhu azvara mwana musikana azvara mukomana mukabereke vana muri mega mega vakomana kumbaho akasave mashura chaiwo tikasauya kuti tizoona kuti chipini chakadaro mumusha murume aberekeswa neumwe murume zvingaite izvozvo unototora mukadzi wogara naye iye mukadzi uyo anototorawo murume modii mogarisana movakaimba yenyu imimi munonakidza nhoroondo yenyu 1 makasiyana nemwedzi hameno mingani handiti age ndopamaita tsaona yekuti vana baba mese havapo handiti but vana mai venyu varichi varipo handiti kufanana kwezvinhu chakakusanganisa ichocho chiremekedzei handiti so enda chakanetsa unogarisana nemudzimai wako zvakanaka munyika hamuna chirimo endako kunyika uchidzokera kumba kwako unongoinda uchidzokera kumba kwete zvekuti utorwe nenyika unozoti rimwe zuva uchiseka hazvimire zvakanaka inini tichidzokera kumba ukutosvika kune mune mudzimai zvese zvanga uchitaura izvo ndezvako chatozvionera ona kashamwari isusu hauna chauinacho kwatiri chatingati isusu tinokunyengerera paupenyu hwako handiti imbwa haugone kuidzora kuti ive mombe imbwa dhongi handiwapaona ukatiraya kudzora dhongi kuti uriendese kudhibhi rikaramba
ratoramba handiti but upenyu hwako une magumo munyika yatiri kurarama ndiyo idunhu redu iro riya handiti ka teti newe tichikuona taura zvauri kuda iwewe pamusoro pemukadzi wako uchitaura kwete kubuda uchiisa pejuri kudaro kuda kutamba nesu haana kupopotero tine vana vakadarika iwowo anga achitondipopotera achinditi zvakwezvo ndezvakwezvo avanhu vadzokere ava kana mabva kunomanzwa kutondiwo mukadzi uri kutosvika ari pamwe tati vanhu havadzokere kana mabva kunomanzwa vadzokere inzwai kubvunza kuti vazokerei right inini papanyaya yakamhangariwa ke ndatozoinzwirawo muno pane nyaya yanga yagara ichinetsa kumba yaari kuziva inyaya yakamhangarwa iyi zvimwe zvacho tisati tambozvipinda nyaya yauri kuita iwo madya uzitemera davira wakagara macho unozokwira muti wotanga kutema davira wakagara iwo kunokuda kubatsirwa andika wakubva nepundipundi yako usina kutaura pamberi pedani andika wakuenda futi kunonyomosana nevanhu vatata kuti iwo uwirirane nawo andiona kupopotera iwo tikuti mukadzi ndowapamimba wega handisi andiri kuzwa saka iwoga unofanira kubuda pachena umbudire pachena mukadzi ndosaka ndati ngatidzokerei saka kutamba nezero iwo kutamba nezero nyatsotaura right inini vakadzi ndine 2 vanovaziva vakadzi ndine 2 ava vachiuya kumba vakawana ava ndovekupedzisira ndovekupedzisira akanyatsotaura zvakanaka nyaya yake tinonyatsokuirana yatoti havaziva asi vanovaziva ava vakamuwana ari kokumba kwete ini mai andori nemwana akakura kupfuura ava vesa mai ava ndivazive ndakazomuziviswa kupurikidza nemuporofita uyu ndiye akaita sei ndiye akandizivisa saka paakandizivisa ndo paakandiudza kuti zvawanzwa ndochokwadi mai ava ndivazive ende kumusha kwavo ndakanosvika inini ndiri muroora zvekuti ivo tete vake vandiudza kuti kana nyaya ikanetsa mudare tinondovaudza kuti iwe ndiwo muroora watinoziva ndonyaya yanga yachinetsa inzwaka yandoda kukubatsira mufana wangu tine ndururani nhubu munyika dzisingashayikwe nokuti nyange tikaenda kwenyu zviriko kweduwo zviriko pandoda kukubatsira usatambe nesu kuti tinotambisa time newe yakareba saiyoyo tichitaura newe wobuda muno uchitamba nedare wonosvika pasi wochinja mudare ndo munoda kutaurwa zviri pahana pako so that hautambe nedare andiwapawana mukadzi uri kuda mukadzi here mukadzi ndiri kumuda asi ndine vakadzi 2 uyu ndiwe kupedzisira une vakadzi 2 anozviziva here anozviziva iye ndiwe kwete handizvizive ndakazviziviswa nemuporofita aiwa akauya pamba aripo mukadzi une vana vangani shamwari ndine 3 une 3 vakadzi une 3 vana mukadzi uya ane vana vangani uya ane 1 ava vane 2 so iwe wofungidzira kuti ungave munhu akangwara kudarika isusu hauna wauri kutambisira time hauna wauri kunyengedza because iwewe totoziva tatokuona handiti wapawana
chimwe chinhu chinodadisa mudunhu rawakagara nderedu saka isusu vachina kufungidzwa kuda kushainira hauna chaunotishainira nacho you are nothing handiwapoa I am sorry to say this but handifanira kusiya ndisina kukuudza usatambe nesu handiwapanzwa hakuna kuuya kuzotamba nesu handiti haungatsvage mupostori wekunopa mashoko kuti enda unoudza mukadzi wako no mukadzi kana usingamude mushonga wake kusiyana naye handinopanzwiza kwete kuti ufungidze kuti ndikaenda kudare kwamambo ndinozonzi ndakaramba mukadzi handiti mukadzi haana kuramba asi ari unoziva kuna maiguru chiri kunetsa chii iploti iri naiwe ploti ramunogara rakatanga makariwana rini takariwana mazuva epirwa vanhu mayuthi hauma unyengerana kwete kumaunye ofa leta unayo iri kumba iploti namba chii ploti renyu plot number 75 rine tsamba here nayo alright plot 75 vexio Wosikayo shamari wakatadza kuudza mukadzi wako chokwadi bhebhe apa shamari nemumwe mukadzi aiyo vanovaziva vakasvika varipo pamba anenge achivarandii ari kutorandii uye hamuchiti chipari amachivhesi wenyuyo anomo samuchaita sei mari bcause ari kuti ndine tu vakazi ini hangu zvandandataura panzani ini ndati ipivo kana muchiita nezvemukadzi wako ita zvemukadzi wako ikoko kwete pamba pangu saka mukadzi haasi pamba kuyavaka atoti ini ndandiri kunoka handina zvandiri kuziva ndandiri kumba ari kutonditi manje zvanga zvitaura mudare ndezvemudare uri kutosvika mukadzi ye ari pamba zvoda mukadzi ye akagara apa mukadzi uyu pakauya apa ndopa akaenda naanga achigara samwe anga achigara kupi mukadzi wese Pikiston pai akabva achida kuchipatara kumba handi mukadzi yanga asiko kumba hakuna munhu izve asi vakadzi ndine 2 ava vanovaziva mwari kwake mwari kwake ina handivazive ndakaziviswa nemuporofita chika nawe ari kumba kwake uyu iko zvino chamunesa chi pamombe don't waste time mani nekamwana kari pamberi pedu vari kuramba vari kuti anoziva idzo namba dzemuporofita uyo ari kuramba kuti mutsitsi chaimodai mandibetsera mukwasha ngachimbondiroorera wandipewo twangu nokuti mukwasha yakutondiita tenisipo inini pamwe chete nemwana wangu patanga tichida kuti tisvike ipapo amai tachipesera tatosvika ipapo handitika anoda kutombopuwa mutombo wekuroora handiti mapora saka mutemo zvaunoita anoda kutombopuwa mutombo wekuroora mukadzi kwete wokutamba nematare handiti maona vana vakomana vasikana vakamira sei vana vako vakomana ko mukadzi wakamwana nemwana unofanira kumbobhadhara mombe 3 yedhameji nemombe dzevana vako ivavo vari 2 umwe yake mombe ombobhadhara 900 US nehwai yekuda kutamba nesu 1000 handiti kusvika musi wa6 December ndopaunoona kuti haisi nyama kana tikaita zvekutamba nesu ndo zvinotiratidza kuti uri mukwasha here kwete zvokuti uri kubuda mudare unosvika panze wakutopinduka ngegwaivi isusu kuda vakadzi kwako iwe haungatiudzire kuda vakadzi
haungatiudzire udi vakadzava vari vese chokwadi chaicho chinyatsobuda chekuti chi chekuti isusu chataakuda chete isusu kudhifenda hama yavo pamwana wavo tati isusu uyo yake mombe mukomana uyo naiye mukadzi wacho nawo wakadhameja mombe handiti si 900 US then kuda kutamba nedare rangu muno handiti nobhadhara wai 100 US 900 plus 100,000 kusvika musi wa6 December kubva nhasi handiti wapona mari yekutamba nedare ndogona kuwana mbudzi tu ngadziwe mbudzi tu uri kure zvakadii namabika tiri padhuze nepadhuze ndomufonera mabika okutoumpa kwete vana vembudzi aiombe upa mbudzi but ndichamupa shoko rekuti akubatsira regai kutamba nemukana handiti mapawa regedzai kutamba nemukana ukatoona vanhu vakaita sesu taita chido chekugara nemi pasi kuti tikubatsirei batsirikai so musayamwa muri kuedha maminutes ake reu fine kusvika musi wa6 December unenge watipa mombe